Exodus chapter 17, verse 14 to 16. Zvino Jehovha akati kuna Mozisi, nyora izvi mubhuku, vazvirangarire, uzvirondedzere munzeve munzeve dzaJoshua, kuti ini ndichabvisa chose pasi pokudenga zvose zvinorangaridza Amareki. Ipapo Mozisi akavaka aritari akaitumidza zita rinonzi Jehovha Nisi, akati, Noruoko pachigaro choushe chaJehovha ndinopika ndichiti, Jehovha ucharwa naAmareki kusvikira kumarudzi namarudzi. Amen. Amen. Shoko ravo tigare pasi. Akutaura marekenano Jehovha Nisi. Amen. Jehovha ndiye murwiri. Amen. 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 Now, kwai Moses akavaka altari akaitumidza zita irero. Amen. Amen. Unotenda Mwari nekubata kwake kwaanoita mukati moupenyu hwaivo vaakadana kwaari kuti vamunamate. Abraham paakadanwa naMwari, Mwari akamuti aende kunzvimbo iya yaaifanira kuti andopa Isaka sechipiriso. Abraham wada kupa mwana wake, toziva kuti Mwari wakazomudzivisa akamupa gondohwe rechibayiro. Abraham akatumidza nzvimbo iyoyo kuti Jehovha Jireh, ndiMwari unopa. Amen. Amen. Saka Mwari wakaita kuti Abraham afambe rwendo rwamazuva 3 achibva kunharaunda dzairaramira kana kugara vanhu, kwakange kusina musha wemunhu, kwakange kusina zvipfuwo zvingava zviri zvavanhu, kuti Mwari asimbise zvaaiveri kuna Abrahamu. Kana Mwari wobata, kana kuti kana Mwari wava kuzviratidza nokuzvisimbisa kune mumwe nemumwe, Mwari unozviita nenzira yakananga munhu iyeyo, uyezve zviri kunze kwekuita kana kubata kwavanhu. Mwari unofadzwa nazvo kana ava kuratidza simba rake kuupenyu hwomunhu zviri kunze kwekugona kwake iye munhu iyeyo kana kwerubatsiro rungadai rwabva kuno mumwe. Ndizvo kuti Mwari unobata nesu kuburikidza navanhu. Ndinokwanisa kushayiwa zvandingashayiwa, then munhu wondipa. Ndinokwanisa kuremerwa, munhu wondiyambutsa. Asi Mwari ndiMwari unofadzwa nazvo kuti pavakike vukama uye experience kana kuti kugunzvaniswa naye kunoita kuti iwe senhunga munhu utendeswe kuti Mwari ndiMwari. Muprofita anotaura pane imwe nzvimbo achiti munhu haangafaniri kuzviidza muKristu kana kuva pachirayiro kana kuparidza shoko raMwari kana asina kusongana naMwari chiso nechiso sezvakaita Mozisi pagwenzi raipfuta. Andireveri kana kuti areveri kuti unofanira kuti utoona gwenzi iroro richipfuta pamberi pako, asi unorevera kuti panofanira kuva nethat experience kana kuti nokusonganiswa nokuunzwa. mune zviri Mwari kwauri iwe senhungamunhu zvekuti hapana munhu angauya akasvikokutsanangurira kana kuti angauya akasvikokudzidzisa zvinopesana nekuziva kwowoziva nako Mwari nenzira yekugunzvaniswa naye. Dai pakazoya mumwe akati kuna Mozisi, aMozisi, dzinongowo pfungwa dzako iwe zvekuti ungofunga kuti iwewe e, tibude muno muIjipita. Eh, hazvaikwanisa kuti Mozisi asvike paangagara pasi akati a ah, regai ndimbofunga futi kechipiri ndimboona kuti ichokwadi here kuti ndizvo kuti Mwari ada kuti nditungamire vanhu ava. Nekuti Mozisi wakasonganiswa nezvokwadi yaMwari pasina anogona kumutsanangurira sekureva kunoita Paul anoti hakuna chingatiparadzanisa norudo rwaMwari rwuri muna Kristu. Otaura pamusoro pezvinhu zvose zvatingasonganiswa nazvo, zvingava nhamo, madambudziko, zvingava kurwadziwa kana kutambura. Oti izvozvi zvese, kunyange vatumwa Kunyangwe zviriko kana zvisati zvavako, unoti hapana chingatiparadzanisa. Kwete nekuti takangonzwawo nezvaMwari uyu, kwete nekuti takaverenga nezvaMwari uyu, asi Mwari wakasongana neupenyu hwedu. Kudakara hapana anokwanisa kuita explain away Mwari kwauri, kuti Mwari ave chimwe chinhu Chingava pfungwa yepiri kana yetatu, wakasonganiswa nezvokwadi yeumwari hwaMwari. E, Abrahamu e, akatumidza nzvimbo yakati Jehovha Jaire e, zvikapa upenyu hwake kuparadzaniswa nezvose zvingada kumukwevera kune divi rino roupenyu. Akatsvaka guta, mhizha nomuvakari yeMwari. Amen. Nekuti Paul achitaura pamusoro peakaunti yaAbrahamu anoti Abrahamu naIsaka naJakobho vakagara mumatende, kureva kuti Abrahamu akagara mutende pamwe naIsaka na, na, na daka raJakobho achizouyavo. Izvi eh, zvinotivonesa kuti Abrahamu anga abviswa pakubatanidzwa kana kukweverwa kudivi risati riri iro nekuda kwezvingava madambudziko kana zvingava kurwadziwa kana zvingava eh, chero chimiro chingauya pamberi pake. Wakanga akwaniriswa muzvokwadi yekuti Mwari ndiMwari. Amen. Amen. Saka Mozisi pano anovaka aritari. Tofanira kuziva kuti Amereki eh, ndavaya vakauya kuIsrael vari parwendo vaneta vakatanga kuvarwisa eh, vachivavamba kubva kudivi re eh, kusava nesimba kwavo. Amaleki paakauya haana kurwisa Israel vari musimba ravo, haana kurwisa Israel akatarisana nevarume vehondo, but wakaenda kunorwisa kubva ku eh, utera hweIsrael. One, vaneta. Two, kune avo maybe eh, ndikati madzimai navana vakanga vari sure. Then eh, Mozisi ndopaakarerwa naMwari kuti araire Joshua kuti asarudze varume vanoenda kunorwa neAmereki. Saka pano Toziva ndopaye Moses paaisimudza maoko then Israel yokunda. Amen. Vakunda kudaro Moses akatumidza nzvimbo iyi akati ichanzi Jehovha Nisi. Kureva kuti Jehovha ndiye murwiri wedu. Amen. Mwari haana kuda kuvuya kuzodzidzisa Mozisi muchikoro chokuti azive kuti Mwari unorwira. Haana kuuya neshoko rokungomutaurira kuti Mwari murwiri. Amen. But akatendera kuti Mozisi apfuure nemukurwiswa. Amen. Mwari wouya omurwira. Amen. Ndochikamu chatisingafariri paexperience yedu yekunamata. Tinoda kuti Mwari atiropafadze. Ndoda kuti Mwari, mari yangu isati yapera imwe iuye, simba rangu risati rapera ndivandudzwezve musimba iroro. Asi Mwari haabate nesu nenzira iyoyo. Amen. Mwari anoda kuti aonese zviri umwari hwake kwauri, Amen. zviri kunze kwekubata kwemunhu kana ingava raviro ingabva kumunhu. Ndochikonzero zvinotora kuvapo kwaMwari muupenyu hwedu kuti tikwanise kurarama nzira yokunamata. Amen. Mwari vatitendera kuti tipfuure nematinopfuura namo. Jobhu naiyewo Mwari wakamuropafadza. Hatizivi mavambo aJobhu, asi patinosangana naJobhu tinoona ari munhu unonzvenga zvakaipa, anosvika Mwari, akarurama kudarika vanhu vose panyika. Toona zvoni Jobho anga akafuma asina chaanoshayiwa pakurarama nepaupenyu. Izvi zvakaitika kuna Jobho nokuti wakange achiziva Mwari. Amen. But une maziviro aaiziva nawo Mwari, because pachapter 1 ari kunzi akanga akakwana achitya Mwari. Pachapter 42 Jobho mumwe cheteyo anodana achichema kuna Mwari, ndakasingonzwa nekunzwa kwenzeve, zvino meso angu ovona. Amen. Can you see? Saka pane kuziva Mwari, pane kuropafadzwa, pane kuitirwa zvakanaka muupenyu hwako. Mwari wangounza izvozvo mukurarama kwako. But Mwari nekusanangura kwaakatiita, hatina kufanana, hatiuye nenzira imwe tose. Mwari une kubata kwaanobata nako noupenyu hwako kuti uzive zvokwadi yaMwari iwe umene. Amen. Paul patsoka dzaGamariel akadzidziswa pamusoro paJehovha, iye Mwari wakanamatwa nemadzibaba ake. Paul wakararama, haana kumboba, haana kumboita zvakashata, wakagara pasi pemurayiro akauchengeta, achireva naiye achiti, pamurayiro ndandisingapomerwi mhaka. But one day Mwari vakasongana naye panzira yeDhamasiko. Amen. Nokuda kwaizvozvo Paul anomira pamberi pamambo Agripa achiti, Mambo Agripa, handaisaikwanisa kusateerera zvokwadi yekuratidzwa namaonekere aMwari akaitwa kwandiri paDhamasiko. Amen. Amen. Saka pane that experience yatinopfuudzwa namairi ama takasiyana namarwadziro eexperience iyoyo kune mumwe nomumwe zvinosiyana, nemaitikiro azvinoita zvinosiyana, asi hama zvinozonosiya zvaisa rupawo kune mumwe nemumwe kuti Jehovha ndiJehovha Nisi. Amen. Ndiye murwiri paupenyu huno nekurarama kuno. Amen. Zvichava nguvai, zvichava sei, hama, izvozvo hazvisi kwandiri kuti ndizvitongere, asi Mwari iye watakatenda unoziva chakafanira paupenyu hwako, kutenda kwako nekurarama kwako. Nokuti hama, ndinotendeswa kuti haisi tsaona yekuti wakasunganiswa neshoko raMwari, haisi accident yekuti wakaziviswa kuti Mwari ndiMwari. Ishe wakarurama, shoko rake rinotiudza richiti, Tsokawo dzaivavo vakarurama dzinotungamirirwa naJehovha. Amen. Amen. Saka Jehovha ndiMwari ari murwiri. Anoti, Chinyora mubhuku iwe Mozisi kuti ndicharwa navaAmereki ndibvise rangaridzo yavo panyika. Amen. Amen. Nhasi uno muzuva ratigere mukati maro hakuna muAmereki achiri mupenyu. Hakuna une ropa rechiAmereki asi kufamba panyika nekuti Mwari vakareva neshoko ravo vachiti vachabviswa rangaridzo yavo panyika. Amen. Amen. Now, saka Mwari ndiMwari ari murwiri, Jehovha Nisi. Amen. Papisarema 34 verse 14 kusvika pavhesi ya 19. Pisarema 34 verse 14 to 19. Pisarema 34 verse 14. Ibva pane zvakaipa uite zvakanaka, tsvaka rugare urutevere. Meso aJehovha anotarira vakarurama, uye nzeve dzake dzinonzwa kuchema kwavo. Chiso chaJehovha chinovenga vanoita zvakaipa, kuti abvise chiyemudziro chavo panyika. Vakarurama vakadana, Jehovha akanzwa, akavarwira panjodzi dzavo dzose. Jehovha uri pedyo navane mwoyo yakaputsika, unoponesa vane mweya yakapwanyika. Wakarurama una madambudziko mazhinji, asi Jehovha unomurwira abude paari ose. Amen. Amen. Ava izvi ndo zviri Mwari. Asi pane shoko ratinoudzwa pano apo zvinonzi ibva pane zvakaipa uite zvakanaka, utsvake rugare uye urutevere. Amen. Ibva pane zvakaipa, pane zvoungapfuura nomukati mazvo, mukurwadza nokutambudza kwazvo. Amen. Usawanikwa uri kudivi risiriro. Tinowisana. Amen. Usawanikwa uri panzvimbo isiriyo. Sauro ari kuhondo, achifanira kuti ape chipiriso kuti Mwari amutungamirire pakurwa. He was in a real fix, nokuti zvinhu zvavo zvatominya, hondo dzemuvengi dzasimuka, but aifanira kumirira kudakara Samere asvika. But akaona sokunge Samere hunonoka, Samere haasi kuuya nenguva yakafanira, akafanoita zvaakanga asingafanire kuita. Saka tichizviverenga tinongoona fanika Sauro anga aine unhubu, tinongoona fanika Sauro anga asingade kuteerera. Asi ngatidzokei tiyeuke kuti Mwari anotipfuudza in real life mune zvinhu zviri zvechokwadi kuti akwanirise kutenda kweduwo kwechokwadi. Amen. Atikuriswe nezvinhu sirizvo, atichengetwe nezvinhu sirizvo. Kana tisina kukunzvaniswa nechiri chokwadi chaMwari, hazvigoneke kuti ndikure muchokwadi ichocho. Kana ndisina kukunzvaniswa naMwari wechokwadi, hazvigone kuti ndimunamate muchokwadi. Saka Mwari unofanira kutiudza nekutipfuudza mune zvinoita kuti Mwari ave wechokwadi kwatiri. Saka rugwaro rwunoti iwewe ibva pane zvakaipa. SaSauro akaedza kuda kupa chipiriso asingafaniri kuzviita. Iwe usaedza kuda kubuda mudambudziko nenzira isiri shoko raMwari. Amen. Wanikwa iwewe wakatendeka. Ishe Jesu ari muGetsemani akati dai zvaibvira mukombe waipfuura. You know, yange isiri nyaya yokutamba. Uye aitaura mashoko iwayo haazati ari munhuwo wakangovawo sesu. Ishe Jesu wakaberekwa nenzira yekuti akanga asina kugunzvaniswa nechivi. Maari maamusina utera hwechivi. Maari maamusina maruramire ekuti atadze. Tinowisana. You know, isisu matiri noda kwokuti mune zenga rekutadza. Unokwanisa kutadza usingazivi. But Ishe Jesu paupenyu hwaakararama haana paakambotadza asingazivi. Hapana paakangogunzvaniswa nokunopinda muchivi ozoti I'm sorry ndakanganisa pano ndapinda muchivi saka ndaakutendeuka. Anga asina maruramire iwayo, asi wakanonamata muGetsemani apinda pachimiro chokurwadziwa akati dai zvaigona mukombe dai waipfuura. Asi akadzoka zve akati asi ngakusava kuda kwangu asi kuda kwenyu imi Mwari. Andinoona saka andirevere kuti madambudziko kurwadziwa kwaungapfuura nomukati mako ndekwenhando, ndekwechokwadi. Amen. Situation yakanga apinda Sauro akatarisana nehondo dzavaFiristia, vanhu vatanga kuti kwaari zvino haanikisi, hauchisina vision yaungoinayo, haa iwe uri kuita kuti zvinhu zvisagadzirika kuti tirwe hondo tina Mwari panapa. Sauro akatora achiti vanhu vakange vaakubva kwandiri, vakange vakutomusunduruka. Aiwa, hausi kuziva zvauri kuita, tofanira kunge taakundorwa, but hatingarwe tisina kunamata. Saka kana usingadi zvokuti tinamate pano, saka isusu taakuenda. Vakatanga kusimuka one by one, akatoona kuti ainga ndaakutosara ndega. Ndopaakazova chidzokai, chidzokai, ngatipei chipiriso tiende kuhondo. Saka inge isiri nyaya yokutamba, chaiva chokwadi. Saka newewo hauziviswe Mwari nenzira yekutamba, unoziviswa Mwari nenzira iri yechokwadi, yaunosangana nezvinorwadza zvechokwadi, yaunosangana nemiedzo yechokwadi. But hama, kana ukabuda ipapo, wabuda muchokwadi. Asi zvokufungidzira, asi zvokuedzesera, unokwanisa zvino kumira ureva uchiti Jehovha Nisi, Jehovha is our banner, ndiye murwiri wedu. Amen. Saka Dhavhidhi ari kuti kana iwe ukasangana nechallenge yakadaro muupenyu hwako, dzidza, raramira kuita zvakanaka. Amen. Amen. Apa pane imwe nguva zvakanaka zvinokwanisa kukusekesa, vanhu vakuseke nokuti waita zvakanaka, vanhu vakuti wakapusa nekuti waita zvakanaka, vanhu vakuti uri kungojaidza vanhu ava iwe waita zvakanaka. Asi mugumo wazvo unounza chokwadi chekuti Mwari ndiMwari kwauri, nekuti richasvika zuva, hama, rauchada chokwadi chaMwari. Amen. Nasvuno madambudziko tingaawana, ungapinda padambudziko mwachauya achatoona chimbobata wakadai, uchapinda pakushaiwa mumwe achauya achiti chimbobata wakadai. Patamba rimwe zuva uchasvika pamukova weJorodhani, ipapo hapana anenge ainewe, unenge wakusangana nechokwadi chekuti wakusangana naMwari wechokwadi. Kana wasvika ipapo, paakuda now simba rekuziva kwako Mwari muzvokwadi yeumwari hwake. That day will come, hama. Amen. Nokuti mamwe madambudziko atingasangana nawo, mamwe acho angatombekwa pacify, angatombogadziriswa nevakatitenderedza, but richasvika zuva reuchasangana nechokwadi chekuti waakubviswa panyika. Wakushongana naMwari, ipapo pachada kuti ukwanise kudana kwaari, iye agokunzwa. Amen. Amen. Nekuti kwai anonzwa vakarurama. Hauzombodana musi iwoyo iwo nhasi usingakwanise kudana kwaari. Help us, Lord. Haukwanise kuzodaidza zita rake nhasi uno panhamo yauri kupfuura nemukati mayo. Haudi kuuya kudaidza zita rake, haudi kutsvaka zviri Mwari kuupenyu hwako. Uri kutsvaka zvinhu zvingaedza kukubatsira ino semufumi unodana kuti, "Abrahama, dai wange watuma Razaro angondidonhedzera mvura parurimi." Asi reva kuti kudana haana kudana, wakatodana, asi zvazvisagoneki. Handi munovona? Saka Mwari unofanira kuva Mwari kuupenyu hwedu muzvokwadi yeumwari hwake, Amen. kwete nenyaya yawakanzwa kana yawakaparidzirwa, asi nenyaya yakazarurwa naMwari kuupenyu hwako, kuti Mwari unorevei kwauri. Ishe vatibatsire. Ibva pane zvakaipa, nekuti Mwari anonzwa vakarurama. Amen. Amen. Iye uchadana kwaari, iye agokunzwa, nokuti wafamba mukururama kweshoko rake. Ngatione Pisarema 71. Pisarema 71, just read verse 19 ne 20. Pisarema 71 verse 19. Kururama kwenyuvo, Mwari, kuri kumusorosoro, iyemi makaita zvinhu zvikuru. Mwari, ndianiko wakafanana nemi? Iyemi makatiratidza madambudziko mazhinji akaipa. Ndimi muchatiraramisazve nokutikwidzazve tibve pakudzika kwapasi. Amen. Ndiani ungafanana naMwari? Amen. Ndiani watingaenzanisa naMwari? David ari kuti, "Ndimi makatidzakisa." Makaredza zvinhu zvikuru, kunyange zvinorwadza, asi ndimi muchandimutsazve Amen. nekundibvisa pakadzika penyika. Amen. Amen. David is one man akange akanzwirwa nyasha dzekukwanisa kuona umwari hwaMwari Amen. mune zvose zvaaipfuura mukati mazvo. Amen. Amen. NdiMwari wakaradza simba rake, but mukatarira kubva pane zvakanaka zvaiitwa naDavid, wakaipa waishandisa, waibata zvakaipa izvozvo, zvakanaka izvozvo, kuti zviunze nhamo kwaari. Kuuraya kwaakaita Goliath hakuna kumupa rugare. Rather, asati auraya Goliath, anga ari munhu aitoonani achigara kumba kwababa vake, zvinhu zvose zvakanaka. But Israel yakapinda mudambudziko rekuti for 40 days Goliath anga achichallenja achiti, "Ndipe munhu wokurwa naye." David akati, "Ndichaenda kunorwa naGoliath wacho." Akaenda akanorwa naye, akamuuraya. Israel vakateverera vaFiristiya, vakavauraya nokuvapamba, but izvozvo zvakaunza trouble kuna David. Ndo patinoona panotanga nyaya yenhamo yaDavid mashure mokunge aita zvakanaka. But isisi tinongone this conception ko ndaita zvakanaka, ko seiko ndichiitirwa zvakaipa izvi? Ko seiko Mwari asingaonewo nhamo yandiri kupfuura nomukati mayo? Ingava ndazama kuita chakanaka ichi, ndazama kuita chakanaka ichi. Hama, kana uri mwana waAbrahama, saDhavhidi wava mwana waAbrahama. Kana uri waKristu, saKristu akatambura, iwe hauzi mukuru kuna Kristu. Ishe vanoti muranda haazi mukuru kuna tenzi wake. Madambudziko avakarurama akawanda, Dhavhidhi unodaro, asi Jehovha unovabudisa maari wose. Amen. Amen. Unondibudisa munhamo yangu yapa stage ipi? Unondibudisa padambudziko rangu ndava pachinhano chipi? Hanzi munoona mibvunzo inouya kwandiri. Amen. NaAbrahamu akabvunzawo Mwari, Mwari, muri kundiudza nyaya kuti inini ndirambe ndichingofara. Muri kundiudza muchiti mimi usatya, muri mubayiro wangu. Muri kundiudza imimi kuti ndisanetseka nesituation yandiri mukati mayo. Muri kundiudza imi kuti ndisashungupadzwa nenhamo yandiri mukati mayo. Muchandipeiko? Tarirai ndakutofa kai. Zvinokwanisa kudaro muupenyu hwako. Saka rugare rwacho ncharwuwana rini? Amen. Ndararama makore mazhinji ndinongori nhamo yangu. Hosha yangu inomuramba ichindibata. Dambudziko rangu iri harisi kubva paupenyu hwangu. Kusvika rini zvakadaro? Hanti munoona? Asi Mwari wakatara nguva. Mwari unoziva zvakafanira upenyu hwako. Bhaibheri rangu rati anokubudisa iwe kwete muhafu yemadambudziko ako, but madambudziko ako ose. Amen. Really, that's up to him. Amen. Mwari unoziva nguva yakanakira iwe. Mwari unoziva zuva rakanakira upenyu hwako. Mwari anoziva zuva regraduation yako. Mwari unoziva zuva reropafadzo yako. Mwari unoziva zuva rakafanira kuti uzokwanisa uchimira uchiti Jehovha Nisi, warwirwa naMwari wokurwira. Amen. Amen. Ishe wokudenga watibatsire. Saka Mwari unotibudisa madambudziko edu ose. Mwari unotirwira pane zvose zvingazorwisa upenyu hwedu kuti tisasudurutswa nokubviswa pakutenda. Amen. Nokuti hama ndiMwari. Ishe vatibatsire. Amen. Zvikuru sei kana wakuita zvakanaka. David wakazviziva, wakazviona. Haana kuita zvokudzidziswa, akapfuura nomukati mazvo. Amen. Paakangoita zvakanaka, Sauro neunhu hwake hwokusafamba zvakanaka pamberi paMwari, Mwari wakamutumira mweya waimukanganisa, waiita benzi kana mweya iwoyo waya paari. Patama zvaida David kuti auye aridze midimbwa iya, mweya wakaipa wobva kuna Sauro. Amen. David apedza kuita zvakanaka, Sauro amu pfungwa dzake dzaright. Chii chaitwa naSauro? Waitora munondo woda kunamatidza David namadziro, but Bhaibheri rinotaura richiti David akararama kuti akazvibata wisely. Ani munoona, haana kurarama muupenzi, haana kurarama muvutera, wakazvibata nomutoo wakafanira. Amadai Mwari wokudenga vachinzwira nyasha Amen. pane zvandingadai ndiri kupfuura nomukati mazvo, ndizvibate zvakafanira muuchenjeri. Amen. Amen. Ndisabatwa muupenzi hwokubva pashoko raMwari. Ndisabatwa muupenzi hwokuva neutera pakutenda kwangu. Amen. Nekuti Mwari unonzwa vakarurama, anovabudisa madambudziko avo ose. Hakuna dambudziko rimwe chete richasara paupenyu hwako, nokuti ndiMwari unorwira. Amen. But kana ukazvitarisa, maybe hazvina kana sign yekuti zvinhu zvinobudika pazviri. Zvinhu zvinokwanisa kuti zvikundike izvi. Asi hama, ndiMwari watinonamata. Amen. He is Jehovah Nisi, Jehovah our banner. Ndiye Jehovha murwiri woupenyu hwedu. Anotida, ane nyasha nehanya nemweya yedu. Amen. Amen. Now, Mwari iyeyo Dhavhidhi ari kuti anotibudisa mumadambudziko edu ose. Unombova ani Mwari uyu? Ndiye chitubu cherudo, uchenjeri, nyasha nesimba. Unotendera miyedzo kuti iuye muupenyu hwedu kuti aratidze rudo rwake, kuti ndiye une rugare uye kuti ndiye une simba nouchenjeri. Amen. Amen. Marwadzo namadambudziko anokwanisa kuuya pamusoro peupenyu hwedu. Then rudo rwake rusingakundikani, his unfailing love, rwochiratidzwa kwatiri kuti tigone kuvona zviri umwari hwake. Ndiye Mwari wakatidana, ndiye Mwari unotirwira. Dhavhidhi wakareva achidaro: madambudziko mazhinji anowira wakarurama, asi Mwari nekuda kworudo rwake anotipe nzira namakwanisire ekubuda maari ose. Pakuguma kwerwendo rwako hakuna dambudziko rimwe richazenge riri pamusoro kana kuti riri rakakukunda. Towisana. Amen. Patinozonoendeswa, patinozonosonganiswa naMwari, hatisonganiswi naye muutera, hatisonganiswi naye in weakness. Hazvinei ungava wakwegura, wava panhoo dzorufu, usingagone kusimudza ruoko rwako kana kusvinura ziso rako, izvozvo hazvireve kuti you are at your lowest. Wava mukuratidzwa kwekuraramira zviri simba roumwari. Amen. Amen. Nokuti ipapo rufu rwakava chityiso nechivhundutso kumazera namazera avanhu, ruchava muranda wako ipapo kuti rwukuendese, rwuve chariot, rwuve motokari, rwuve simba rinonokuendesa muupo hwaMwari. Amen. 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 Haufe sembwende, haufe nekutambudzika. Rufu haisi nhamo kwauri, asi rufu ruchava kusunungurwa kwako nekukunda kwako, uchiendeswa muupo hwaMwari. Many are the afflictions of the righteous, asi Mwari wokumusoro unovarwira paari wose. Amen. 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 Now, saka Mwari, pane imwe nguva unoda kuti angozivawo kuti unoitei kana madambudziko akaya muupenyu hwako. Unomuona sei Mwari? Unomuona sani? Unomuonawo nenzira ipi? Anomborevei kwauri? Unombovei kuupenyu hwako? Anombovei in your economy? Anombovei mukurarama kwako? Ishe vatibatsire. Amen. Amen. Anoda kuziva, anoda kuvona. Amen. Amen. It is just good. Mwari akatarira achiona, it's just like it. Mwari paakadada naJob, achiudza Satani akati, "Wamuona here uyo?" Job akataura nyaya dzake, I mean, rather, Satani akataura nyaya dzake kuti aiwa, Job nokuti akafuma haashayiwi chinhu, saka achingoita zvakanaka. Mwari akava neconfidence, akava nevimbo naJob, akati, "Kana uchida, enda unoenda zvaunoda naye, koga usatora mweya wake." Ava Mwari achitarira Jobho achiumburuka padurunhuru paya, achizvikushira madota. Kuti maronda ake zvinge zvinomuitira nani. Ari ipapo, ama Mwari wakafara achiona upenyu hwakaperera kwaari. Amen. Ishe vatibatsire. You know, it doesn't necessarily mean kuti Mwari unofarira kutambudzika kwedu, but Mwari unofarira kukunda kwedu mumadambudziko iwawo. Mwari unofarira hunhu hwedu muchimiro chinorwadza. Mwari unofarira kuona saAbrahamu wekare anoti wakatenda netariro pasina tariro. Amen. Amen. Akasava nehanya Naizvozvo zvaioneka sokunge zvidzivisi. Amen. Eh, zvidzivisi zvaizvozvo Mwari zvaakanga amuvimbisa. Amen. Ngationei kuna Hebrews chapter 5. Verse 7 kusvika pavhesi ya 10. VaHebheru chapter 5 verse 7. Iye pamazuva enyama yake wakauya kuna iye wakanga achigona kumurwira parufu neminyengetero nemikumbiro, achichema nokuchema kukuru nemisodzi, akanzwikwa nokuda kwokutya kwake Mwari, kunyange aiva mwanakomana Wakadzidza kuteerera nezvaakatambudzika, akati akwaniswa, akazova muvambi wokuponeswa kusingaperi kuna vose vanomuteerera, akanzi naMwari, Muprisita mukuru une rudzi naMerkizedeki. Amen. There's one thing chakaitwa naShe chatinopiwa kurudziro pano zviri Ishe kwatiri. Kwai akadzidza kuteerera pane zvaakatambudzika. Kuteerera kwake kwangushiri nokuti zvinhu zvakanaka, nokuti zvinhu zviri kumufambira, nekuti zvinhu zviri kumuitira zvakanaka. Simbiso yokuteerera kwake yakanga iri pazuva rokurwadziwa. Amen. You remember ndiye akachema pamuchinjikwa akati Mwari wangu, Mwari wangu mandisiyireiko? You know, it was no joke. Ngatizivei nokutarira kuti waitaura mashoko iwayo aivani, waimbova neupenyu hwakaita sei, wairarama nomuraramiro wakaita sei, waiva mwanakomana waMwari aiziva kwaakabva. Isu tose takabva kuna Mwari nekutenda tozvigamuchira taiva muna Mwari nyika isati yavambwa. But isu hatina rangaridzo iyoyo matiri yekuti taimbovei pataiva kwaari. But Ishe waiziva zvaaiveri ari muna Mwari. Anti munoona waiziva zviri Mwari neuso hwake paari. But one day he cried, Mwari wangu, Mwari wangu, mandisiyireiko? Amen. Ari mukutambura ikoko, zivai kuti akazvitaura mashoko awa, mumaoko menyu ndinoisa mweya wangu. Wakadzidza kuteerera pane zvaakatambudzika. Amen. Amen. Uyezve pane chinhu chimwe chaaiziva muexperience yokurarama kwake, ndechekuti waidana kuna iye waigona kumurwira. Amen. Amen. Ungava uri muproblem, unokwanisa kuuya kwandiri ndikakuudzawo mashoko angangokunyaradza. Ndingakwanisa kukupawo mari ingamboedza kuti imbotibatsirei nhamo yorupfurano mukati mayo. Asi hama, pane waunogona kudana kwaari. Sekureva kweshoko raMwari pano, kwai akadana kuna iye waigona kumurwira. Amen. Amen. Ama zvingaitwa nomunhu kwauri zviri temporal, zvingaitwa nomunhu kwauri zvine pazvinogumira, asi Kristu wakadzidza kudana kuna iye unogona kumurwira. Amen. Dai Mwari waitinzwire nyasha, taiva nethis maonero ekuti Mwari ndiye anogona. Amen. Amen. Apa ndingava nenjere dzangu chingandibudisa muproblem iyi, ndingava nechitsotsi changu chandingaita kuti ndibude munhamo iyi, ndingava nekuziva kwangu ngaita kuti ndibatsirike apa, asi amakune anogona kundirwira. Amen. Ishe ndiye waakaziva iyeyo aigona kumurwira. Sekera Mozisi wakavaka aritari, Jehovha Nisi, Mwari murwiri wangu, Mwari anondirwira, Mwari anondikundira, Mwari anondibatsira, Mwari uchamira neni pazuva iro vose vasagone kundibatsira. Amen. Vose vasina simba rekundibatsira. Mati mamboone here chimiro chokuti hama chinoita mumbomira newe? Vane mari vagoisa mari, vane simba vagoisawo simba, vane influence vagoisawo influence yavo, vari connected vagobatsira nemaconnection avo, but zvikosvika pazvinopera. Asi Mwari kana ava yopana haakundikane. Amen. Nokuti anoziva magumo kubva pamavambo. Jehovha ndiye mubatsiri wangu. Amen. Jehovha ndiye murwiri wangu, Dhavhidhi unodaro. Nokuti iyeyo mufudzi woupenyu hwangu, kana akunditungamirira haanditungamirire kusiko, kunyange akanditungamirira nomumupata womumvuri werufu. Dhavhidhi unodaro. It doesn't mean Mwari wakodiwa. Amen. Amen. Nyangwe ndapfuura nemuimomo, asi ndinozviziva kuti ndichava muimba yake mazuva namazuva. Ama hakuna ungagona kubatsira upenyu hwako. Mari yako haigone kukubatsira, fundo yako haigone kukubatsira, influence yako haigone kukubatsira. Pane mumwe chete anokubatsira. Amen. Amen. Apa vanhu vangakupa mari, ungavimba nemunhu akakupa mari, ungavimba nomunhu akakupa kunyaradzwa, asi hama, hakuna anosvika pachiyero chaJehovha Nisi. Amen. Kana Mwari ava yehopana, kana Mwari ava chokwadi kuupenyu hwako, kana Mwari ava iye waunonamata mukumuziva musimba rake. Amen. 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 Uchakuitira mukova kunangwe naPaola. Amen. Tikaverenga pane imwe nguva, Kenneth Kaunda akaita maelections kunyika kwakaikuya kwa Chiluba, akahwina. Kwaina Kaunda, Chiluba ahwina, ndamupa upresident netsvimbo yokutonga nezvose zvinoenderana nesimba roupresident. Kwai ndakaenda naye, ndikatanga kumuratidza muState House kuti umu ndo muofisi umu, umu ndo munogara magadhi, umu, umu ndo makadai, umu ndo makadai. Kwai ndakaunda, ndakaudza Chiluba, ndakamunongedzera pamadziro, ndikati kana rimwe zuva zvinhu zvaipa, upenyu hwako hwakutsvakwa, unopinda napapo, unobuda napapo. Zvikati but pari pamadziro. Amen. Zvikanzi ndo paunokwanisa kubuda napo ipapapo kuti upukunyuke panhamo inouya. Amen. Amen. Ama Mwari muchengete upenyu hwako. Amen. Amen. Ama pasingaoneke mukova, pasingaoneke mabudiro, Amen. pasingaoneke mapindire, ama Mwari unokuita kuti ugone kupinda. Amen. Nokuti ndiMwari. Amen. Is not limited nekusagona kwangu, is not limited namawaniro andinoita mari, is not limited nenhambo kunyange dziri dzerudzi rwokwangu, haabatwe neizvozvo. Mwari ndiMwari. Hama, dai taimuziva musimba iri rekuti ndiJehovha Nisi. He is our banner. Amen. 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 Anotipfuudza nemune zvinorwadza upenyu. Vamwe vakatitarisa vangatiseka nokuti rugwaro rwunoti kwanga kusina kunaka kwaari kuti timude. Patakamutarira takamuona semunhu unotambudzwa, munhu wasiyiwa naMwari. Asi hama zvasina kudaro. Kurohwa kunotivigira rugare kwanga kuri pamusoro pake. Amen. Namavanga ake kuti tigopodzwa. Ndiye Mwari watinonamata, ndiye Mwari wakafadzwa nazvo kuti timushumire. Amen. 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 NdiJehovha Nisi, ndiye murwiri weupenyu hwedu. Amen. Mabasa chapter 10, chapter 7, rather verse 10. Mabasa vaApostora chapter 7 verse 10. Akamurwira panhamo dzake dzose, akamubatsira kuti adikanwe naFarao mambo weIjipita, ave nouchenjeri pamberi pake. Iye akamuita mutariri weIjipita noweimba yake yose. Amen. Paul ari kutaura pamusoro paJoseph ari kuEgypt. Kwai Jehovha akamurwira pamadambudziko ake ose. Amen. Amen. Kana paine munhu wakada kuedza kurarama uye akazvipira kukurarama kuri kwakatwasuka ndiJoseph. Akapa upenyu hwake kuna Mwari, kudakara Mwari akabata naye, akataura naye mumavisions aakapiwa. Kudakara baba vake chaivo havana kumunzwisisa. Baba vake vaimuda tozviziva, but pane zvaakaratidzwa nokuoneswa naMwari until baba vake vanga vasamunzwisisi kuti iwe Jakobho, I mean Josefa, uri kureva here kuti inini namai vako navakoma vako 11 avo nomunini wako tichakotamira pamberi pako tichikunamata iwewe, tichikupa remekedzo iwewe? Zvinenge zvaita sei kuti zvidaro? But yange isiri nhamo kana kuti ranga isiri dambudziko rake, asi kuti akararama upenyu hwakafadza Mwari, kudakara Mwari akamuratidza zvinodarika zvaionekwa nababa vake, kunyange baba vake vaiva a prophet. Wakararama upenyu hwakanaka, kunaka kwekururama nekusada kuita zvinhu nemashortcut, nekusada kuita zvinhu nechitsotsitsotsi, zvakaita kuti ateverere hama dzake kwadzaanzaenda kwaiva kure neruponeso rungarwira mweya wake. Avasvikira kwavaiveri kusina anokwanisa kutaura, angandopa witness kuna baba kumba kusina ariko. Vakoma vake vakamutora, vakamukanda mugomba, vakamutengesa kuvaIshmaeri. Asvika Ijipita, vaIshmaeri vakamutengesawo, akatengwa naPotifa. Akararama upenyu hwakarurama, husina nyengedzero, husina chitsotsi, husina manomano, upenyu hwakachena. Amen. Zvikamukonzeresa kuti mukadzi waPotifa amuendese kujeri. Ari mujeri akararama upenyu hwakatwasuka, kudakara Mwari wakazviratidza kwaari musimba rekududzira hope dziya. Can you see? Akapinda munhamo dzakawanda Joseph, asingapinzwi nokudarika kwake. You know, I know muupenyu hwangu pane zvandakapinda nomazviri zvinorwadza, pane zvandakapinda nomukati mazvo nokuda kwokuresva kwangu, nokuda kwokutadza kwangu. Hama, I've went through zvinhu zvakarwadza upenyu hwangu. Ndakapfuura nemune zvimwe zvandakarasikirwa nepfuma yangu nekuti ndafamba ndaita zvisiri izvo. But it was not so naJoseph. Zvakanaka zvairaramira ndo zvaiva source yamadambudziko ake. Asi Bhaibheri rangu rati Mwari wokumusoro akamurwira pamadambudziko ake ose. Amen. Akamudhilivha, akamubudisamo, akaita kuti Farao amufarire, akapiwa ushe nekutonga imba yaFarao yose. Amen. Joseph can say together with Moses, Jehovah Nisi. Amen. Jehovah murwiri. Amen. Amen. Usanetseka kana waita zvakanaka, but vanhu vanoona zvakaipa. Amen. Usanetseka kana wafamba mukururama, but vanhu vachiona kutadza kwako. David anoti, do good, ubve kune zvakaipa, nekuti izvozvo zvinoita kuti Mwari akunzwe, nekuti zheve yaMwari iri kuna ivavo vakarurama, vane mwoyo yakapwanyika nomweya wakaputsika pamberi paJehovha. Amen. Mwari ngaave Jehovha Nisi upenyu hwako. As much as unogona kuzvirwira, unogona kuzvishandira, unogona kuzvimiririra, unogona kuzvidavirira, yes, asi pane izvozvo zvose zvoungafunga uye zvounonzwa kuti unogona, tora chimwe nechimwe chazvo uzviise kuna Mwari, ave ndiye mugoneri weupenyu hwako. Amen. Abraham mwana wacho aiva naye, kuda kwacho aiva nako, kumupa kuna Mwari zvaiva maari. Abrahamu anga asingaite zvokumanikidzika kuti ndotongomupa zvino ndingaite seiko, nokuti Mwari wacho watipai mwana. Akaenda nomufaro wose achiti, ndinopa mwana iyeye nokuti Mwari wataura. Akabetserwa zvikuru nemwana wacho Isaka. Haana kumudzingirira mugomo muya kuti iwewe nda kuti ndikubate ndikuite chipiriso. Akamuudza akati, iwewe Mwari wati ndiwe chipiriso chacho. Isaka haana kuita nharo, akazvipa, akaiswa paaritari. Can you see? Asi Mwari akati, chirega mwana wako ndikupe gondobwe rechibayiro. Ita zvakanaka. Amen. Amen. Usazvirwira, usazvireverera, isa nyaya yako kuna Mwari. Amen. Amen. Nokuti hama, kana nyaya yako yakutongwa kuna Mwari, ndiye anenge ari PP, ndiye anenge ari roya rako, advocate yako, ndiye anenge ari jaji, anenge ari zvose. Amen. Amen. Saka ama Mwari wakanaka, Mwari wakatendeka. Amen. Madambudziko ako as much as akawanda, asi Mwari unokurwira pane ose. Hondo dzako dzingadai dziri kutsviriridza, asi Mwari ndiye unokunda. Amen. Amen. Mwari unoda hondo here? Unoda munondo here? Unoda simba rako here? Aiwa. PaJeriko akatitungamidza areka, vapisita vachiridza mabhozvo, imi vanhu muchidaidzira nezuva rechinomwe. Izvozvo ndozvakawisa masvingo eJeriko. Havana kuenda mabattering rams kuti vapwanye masvingo iwayo. Havana kuuya nesando nenyundo kuti vapwanye rusvingo irworwo. Vakarumbidza Mwari, rusvingo rikawa. Pamazuva aJehoshafati vakatsvaka vaimbi, vakatanga kurumbidza Mwari. Mutumwa waJehovha akadzaka, vaSiria vakaparadzwa vose. Hama, ndiye Mwari wakatidana kuti timunamate. Zvakanaka sei muupenyu hwako kuti uzive Mwari, kwete nenzira yekuudzwa, asi nenzira yekushonganiswa naye pagwenzi rinopfuta. Amen. Pakupenyerwa kweDhamasiko, pachiyero chokuva Mwari kuupenyu hwako. Hama, Mwari atibatsire. Amen. Mwari wakatinakira, Mwari mupenyu unorarama, simba rake rinogara nokusingaperi. Ndiye wakatirana munyasha dzake. Ita zvakanaka. Amen. Ufambe munzira yekururama, nekuti Mwari anokunzwa kana waita zvakanaka, kana wafamba mukururama. Usaedza kuzvirwira, usaedza kuzvipukunyutsa. Mwari anoziva. Amen. Nekuda kwokuti wakaipa uri kuuya kuzokurwisa at your lowest ebb, usisina simba, waneta. Israel yakanga yaneta nei? Vanga vasina kugara masofa vari kuGoshen, vanga vari murenje, tsoka dzichitsva nejecha romurenje, zuva richipisa, mhepo inopisa ichivanetsa nekuvatambudza pakufema. Panguva iyoyo Amereki ndopaakauya kuzovarwisa. Zvichida uri pakurwadziwa, zvichida uri pakushayiwa, zvichida uri pakunetseka, zvichida uri pakuperevera, wakaipa wauya kuzokurwisa. Asi ziva chinhu ichi, kuna Jehovha Nisi. Amen. Ngave iye murwiri wako. Mwari wedenga wati Mwari mubatsiri.